senior president baba madzire namai utendai kwa pano Dr. Mrefu namai nozoromukana urotenda mai vangu mai buya mutembererwa mandiri havasi buya ndimai buya shumba mbiri vari pakati pedu unokanganwa vamwe nekuda kwamabiriro aunenge wakabira nawo abamanyika nakutendai zvikuru our former president nokubirawo neni panguva dzakadai inokutendai zvikuru kwazvo ndinotaura mai mutembererwa pamberi penyu nguva zhinji chikonzero mai vamunoona vari apa ndo amai vakadimura rukuvhute rwangu rwokuparidza vhangeri muchechi muno ndo vaidibikira sadza mazwa kuti ndakatanga ndisina mukadzi ndo vaibikawo muri kuonayo vanhu ndikaotenwa zvinoenda against zvechechi through baba mutembererwa nguva dzedisa waiotenwa usina mukadzi asi ndakangonza baba mutembererwa I see Jesus upon this young man, therefore in the name of Jesus akuenda kunozodzwa ndokupinda kwangu basi usazozviita zvinotoda vanhu vomweya ndo vanoona ini ndakaonekwa umwari huri pandiri nababa mutembererwa ini ndarambwa kunokwa Harare baba mutembererwa vakaona mwari pandiri zvokuti dai pasinai vamutembererwa pamuka dai makatondera sazvachisi handichazii asi baba vakaona mwari pandiri ndikapapa ndinofanira kuzvitaura nokuti usakanganwa kwawakabva ukafarisa uchikanganwa kwawakabva waparara. This family in my life chifundisi chakudhara hachaipindirwa kuinterview chaipindirwa mukanzuru kanzuru dzamunedza dziadzi unowanira basa mukanzuru kana kungeshaira mukanzuru vakuru vangu zuri vakati wene hatina nzvimbo haubvunze kuti hadzipo sei wotongobuda basa ratopera kana kuri wanu vamwe vangu vakapinda vese ndikasiwa ndega ivo vana president dada amenowari ndamuona samoya ndo vamwe vangu iva vakapiwa mabasa endikanyimwa asi through her and the father ndakabva kukadoma ini ndiri mupickup mhepo kunosvika kumasvingo ndichifarira basa chete murungu aifamba nesu anga ane pickup yake isina kanopi ndaandiri pamusoro pemabhegi chandaivofarira chete chokuti ndikuenda kubasa zvokuti ipikapu zviya zvinde zvimwatoraikana. So it's wonderful to have such people. Ndabatwa zvikuru nekuda kwerepresentative yabva kuZayoja vatumwa nababa Guti nekuda kwebasa rakadai ndokutendai zvikuru kwazvo nekuda kwebata kwakadaro. You love to see such people among you. It means they've also made an impact in them. Ndingainditoite zvikuru kwazvo baba Muparusa vari pano is always with us most of the times. We appreciate it very much. Mangwanani anaya indakachemba kudhara zvokucharamba chichemba handizivi kuti ndicharamba chizviita ndozvoona maenda. But when I learned that my wife is late, ndakabatwa nemadhokota nemanesi for a time. Ndakazodaidza vanhu, but I went through a very torturous time and I just took it. Chinozondinetsa ndikazoona vanhu vakutanga kudaro zvo zvauya futi ndaka ndiri kungozvinyaradza ndega. I have my tsakakanganwa kuti ndipe rukudzo rwangu kuna atezvara vangu vamaona vachitaura panapa. Vanhu vachinyemba ndakutendai. I love my tezvara. He is a simple tezvara. We go along very well. I don't want to say Ruma, and one is not a problem. We go along very well. I love it. Never say, Arimuimba, you know, it's going to say, the Munduru family, about what is the old one.
she really is an inspiration. I don't know if she can get out of our lives. It's impossible. Man's going to Katzinagas and wondering more. That's the Utaure, I made a Tauri Happy as so. I because you. If I Paris, we are down there. Mom said, I'm going to go out to too. But all the same, we have brought up great people within your home state. Dr. Maja, Nabuatena. Dr. Maja, Nagao Zawuti did a medical aid. That's Dr. Maja, we are in our mind. As you and down for medical aid. But because of this changing economies, our rates, medical aid was swept and leaving us in a very bad state. And the Mungo overseer, Akakultra province, yetu kuwane pension, kuwane medical aid, kuwane funeral policy, mafundisi, wekwana register, wana chakalotora kwa diri about that care. I've been very, very frantic about it, and I'm still like that, and and about their lives as well, they know how I talk. Let me leave that one aside anywhere. But Dr. Masha, Wakati, Muslim medical aid, we are in our mind. We are the kind of Mawia, Madonna, they don't want it, they need good as and surely he did his best when we go to the clinic, go to the rooms, Kwatakaenda, na mai. Before I go further, the never wangu wasiri pana. Wakuru never. Our Vadika Sono houses of the young ones. Hane wakuru kwa wada. Wanawanga wanakuya pano ni mabili amudo ziwa. But when the message those are Yora phone, I think it will be worthwhile that Shitawu. I'm very long on my tablet message that you know tablet on WhatsApp. We are in NATO. It did not know what's happening. Sakare guy wearing yum kuru name diki zawari kutaura kuna mai wao ne zawari kutaura kuna baba wow. Thank you. Tinotenda ndichatanga nemessage ya Patience Chinyemba. Mom, I don't know what to say or how to begin. You left us so suddenly. You were such a calm person. You made us into the woman that we are today. I'm proud to have been called your child. I will always cherish the moments we shared together. I was deeply saddened by your sudden departure, but furthermore by the fact that I could not say my last goodbye in person. But I ended up rest heaven, spending the whole day Tichinamata and the Muchitinamatisa na 4 a.m. for prayer. Atina kumboziva zvaireva panguva iyoyo. You always used to say first thing uchimuka munhu wechikadzi ngaageze. And you must wake up early, unozorara later, then mozoti hapana mukadzi anorara masikati. All the late nights and early mornings amakaita to make us who we are were not in vain. Zvinongorwadza kuti hapana zvakawanda zvandakakwanisa kukuitirai before you decided to leave. Even mukurwadziwa, I still thank God nengo yatakava tese amai. I didn't understand you much when I was growing up. I thought that you didn't love me. Only as I grew older did I realize that I could not have asked for a better mom except you. I'm usually have a good name everywhere I go,
You did witness it. Pamakambo Shika at some of my workplaces, muchitendwa for bringing me up well. The values you instilled in me, anosanganisira, knowing and loving God. God was the most important person in your life. Serving God wholeheartedly, diligence, resilience, respect for the people. I will always love you, Mom. I miss the way we used to laugh about life together. I have so much I would have wanted us to laugh about again. But I guess God did it otherwise. Goodbye, Mom. That's Patience from South Africa. Then the petition from Australia. I didn't understand you much when I was growing up. I thought that you didn't love me. Only as I grew older. Oh, sorry, that's from Patience again. For petition, Mom, I will never understand why you couldn't wait for me, but I thank God for everything. I bless him. He gave, he took away, I still bless him. I want to inherit your spirit of prayer. I love you so much. Thank you for all you did for me and giving me the gift knowing how to rely on God and have faith. I love you, Mom. You gave me marriage advice 2 months ago and I did not know that was that. You even told me that the people to see when I get married. I thank you for preparing me. You always used to say hakuna chinoramba na Mwari, ndikapfugama ndikanamata ndenge ndatopedzerana na Mwari. Mom, you have completely broken me, but I celebrate you and will always celebrate you. I love you. Thank you. Thank you very much. I was married. Ibari akutoya. Amene zvaitaura zvaamai vacho. Ndoti changu chikandeka zvangu. Mabi angu atondisirawo basa rekudya mari ingwe iri kusaidi kuita. Ingwe ndakambodya ichauya ingwe. Saka ika handina zvokuburitsa mari dzangu dzinongopinda chete. Asina kuda kudaro. Kana ndotozopedzerwa zvinhu zvangu nevadhiva nekuda kwokuti vanenge vachibereka vanhu vavo vachididzikira mari dzangu. Handiti maona mwana wangu vachikuudza kuti handina basa dii. Saka pane basa. Ndichatoya ndichitowa-towa kubva munyika umu vanozotora nokuti vanodhako. The President, the General Secretary, members of the Apostolic Council here present, pastors and elders, deacons, all mourners gathered here. May I take this opportunity to welcome you all and thank you so much from the depth of my heart for your coming to comfort me and to be with me at such a time like this. It's hard and heavy, but with others around you, I feel encouraged and established. I want to take this opportunity to give brief history of my wife's life while she was with me. Na kutsanangura mafambiro atakaita with my wife. Ndafara kuti hatichataura zvorudo mataura America ndezvemukadzi mataura kureva kuti makarohona ende zvikuru sei kuti unokwaonekwa nevana vako. Kana vamwe vese musina kurohona but vana vangu vakarohona vakuudza ega. Ende ndafara vana kuti makandoenda idama iyo. Oza hakuna kuti yakaoma zodai vanyarara kudai zovana. Vaingoti ko zvaigoti. Vamwe ndio baba vauraya. Ndio magariro acho aingoti vakanganisa amai. Ukangokanganisa amai vemunhu chete watotanga zvakawanda. Handichapataura zvangu ipa. Asi ndinofara kuti vana vangu they loved what I. May I just put in a commercial break in my presentation? Baba President, neungano yose iri panapa.
vanhu vane concept yekuti amai chiremba vakainvolvwa muaccident because her going was too fast. Saka vanhu vari kuona amai chiremba vakarovana nemotikari vakabva vazoparara. Let me correct the state of affairs. Tinzwisise tese tiri pano zvakafamba sei. Mai chiremba takamuka kuseri pamba havana kumbonditaura kuti pane pari kurwadza. Maybe she was feeling something, but unoonesa kutaura. Then ndakavasiya vasina fuel ndovadabuda unjena wadaenda, but ndaenda ndakanzwa kuti mai vazobuda. Pavakabuda pacho she was going, my wife zokusedza nemaoko ake izvo ndakazviziva ndikatozvigamuchira. Kwaona vatanga tudwawo unosokutsigira haupikise unenge uchitsigira chete kuti aunokanaona kuti zvikunakire ufutiwe. So vaitienda kutunhu twavo twawaitoenda kundobata-bata on her way not on toll gate. Vanonditaura vakanga vanawo motikari vatoti vakabuda mumotikari vakatenderera pamotikari yavo vakatenderera ndobva vadzokera pasiteri ndokunga kune zvavainzwa. Saka vatendera kudaro vakadzokera mumotikari. Pavakadhiraivha vakataura mwana wavo kufi vachiti ndinoda kufondera Precious vachida kuti auye kuzovadzosa because I think pane zvavainzwa. Saka vasati vafondera mwana uyu vakabva vaita blackout vabva vatota unconscious vari pasitiri vatopula motikari kuti vaibudise murodi. Saka yakazongozvienderawo yega because they did no control. Asi chakatanga kuti pavari she was unconscious. Vakatozodirwa mvura vakapepetwa nevanhu dai so vakazodepura ipapo. Only then did she know kuti ndamboita samataka. Vapedza izvozvo takabatana pamafoni. Ini ndikatumira motikari mbiri, the truck to pull the other one kana yaida kudonzwa, my car to come with the other one straight nawo kumba. Ivo vaiziva kwakanaka vatumirai Precious ave kuno. Why were the prayer program kuno? Nenguva yazvakaitika vakanga vakuda kuti vana vavatore imuri kuenda kuchechi. Ivo vaitenda vaida kuibata chechi because panapa we had a prayer and fasting week together with our members here. Pazoitika zvinhu izvi naivo vakatosvika muzvinhu zvakadai vari in that program yekunamata iyoyo yatakati naye pano pachechi panapa. And I recall my wife prayed vari apo ndopavaigara Sunday yacho ndichiparidza ndapedza kuparidza vainamata vakasumudza maoko vachitenderera vari ipapapo. Ini ndichiparidza ndapedza kusvikira ipanapa. God did not reveal to me that mai vari kuona ava havachamira futi pavakabira watovaona kokupedzisira. But I want to thank God kuti zvakaita saizvozvo. It was Monday yatitaura zvakaitika zvinhu izvi. Sunday ndiyatanga tiri pano vakabuda nevasikana vamazuva vaitaura vava vasikana vechecha padza pasi pomutaro vachiseka varipo vachibuda kuti vana vachidzika vakadai kuenda kumotikari dzakawanda vachidzoka ipapapo. That was Sunday. Monday ndopakaitika this incident panda kutauraya. Now you can't say she crashed. She became unconscious before the incident. Motikari yacho iri kokutoko kana mukaiona asi motikari ndozinouraya munhu kana akatazva nekufa haafire pakadaipa kana kukwadza munhu. So vakubva ikoko nemwana uyu vamunzira ndakavati endai kuchipatara. Ndakasvika kutanga ika ndakadzokorza keipiri vana vacho vati vari kuramba ndovandati vazotaura neni futi zvakare ndikati vakati imi muri ndiende kuchipatara. Ini handai impact yandaita handina pandarovera ndienda kuchipatara kundoitei. Ndikati ingopfuura ine kuchipatara. That's what I say. But still munhu wokuti kana ambonanga paananga hakurudze kudzoriwa ipapo vabva vangoenda kumba. Ini kuzobva kuno kwandakaenda ndamunzira ndakabva nokuchechi kunoku ndakuenda ndakasvika kuma10 ndichitsvaga mukaka because mwana yanga andifonera masitori anovharwa nenguva dzaari kuvharwa mazuva mundaziva. Saka mukaka vakabva varaira kuti ndoda kumwa tii nemukaka
taura ndinoenda mukaka. Saka I went around until 10. Ndakazoona mukaka kuna mai guru wangu kupreside. Ndoka ndakasvika ndikati unaita chopo. Mupe mukaka. Ndonga wari mukati mo. Kazi wa mukoma Charles, munomuza Charles. Uya. Saka ndauya nemukaka ndakaona vakarara pa dhuze nepamoto pa fireplace. Ndikati kozvaita sei? Ndovatanga kunditsanangurira. Zvikati munhu anomboenda nenguva pfupi. Zvinhu zvaitika uko vakatsanangura yavo. But mwana wangu uyu akabvenga anditaurira kana tichekwa zvakanaka kuti varutsa ikoko. Then ipapa pavasvika havana zvavo kuzorutsa but vaitaridza kuti acids kana kuti nyongo whatever yellow stuff there ndo yakanga iri challenge that time. Ende ivo manje kundivakoniviza enda kuchipatara vaiti zvinopera nokuti hazvizi kutanga kuti zviite. So akatakura muviri ndoone kuchitenda kuti zvaari kutaura ndizvozvo. So we continued into the night. She took up a tea. After that, Dovatara. Moved upstairs. She went to bath by herself. Inanga ndichiteera kuti zvaakatorogeza. Ndakanzwa manyarara mubathroom yangu ndatera. Ndikaona kuti manyarara sei. Maybe something is happening. Ndo ndapinda ndikaona arimo. Ndikati no, she's dead. She came up. She lied again down. Then ndikati dai taenda kuchipatara. Iwo ndobva varamba vaitaura shoko rokuti iro I don't see. Ndobva ndakuda inini seniko vakadaidzira polisi ndine mukaka ndobva auya daro ndobva vacho ngati havazika polisi vanhu vakarutsa futi seniko kunoti polisi before polisi racho quite serious. Ndikati handikona zvamuri kuita you are getting weak. But I suspect that when she went she was unconscious kwao ndo pakatangira nyaya yavo ipapo. Because munhu vanoita unconscious system pane zvaitika kusystem. You don't get unconscious just unconscious. Ipapo ndo pakaita attack. Was it a heart? Yatangoita urwere kana maniki makidneys I don't know. I took it hospital that morning ndakazita zvokuita zvenhau. Ndava ndazvati kokana wakasimba chipira. Saka pakuti vachipedza kudaona vachitadza kunyatswa nestrength. Then I helped them put on the clothes, everything, and the shoes, put them on the flat shoe. Ndikutaura nemunhu aindipindura saura naye kuseni ikoko takatombotauura tese dzimwe nyaya nezvechechi zvechechizvo zvese takataura naye mukanganati zvechechi ndikutaura zvechechi takataura tese munhu akararamba achitaura zvechechi saka takachitompirawo zvechechi tichitodairana. So taenda kuchipatara hatina kukwanisa kuzovakwidza pamubhedha because Dr. Mwazha was saying let us quickly put some water into her. Takatongoswa patakangogadzika ipapo takutongoita zvemvura izvo, but it didn't work out. Ndakazofonderwa ndakukata ndakazokufonderwa kwakuedza ndabvobva nezuro manheru because you know there is COVID we are talking about. Kwavakadhimitwa kwokutanga kwandakaenda nawo havana kubvira COVID vainangodhira neupenyu vachifamba vachienda nazvo but ndaenda pano vakati COVID yaifanira kuti iitwe. So kuma5 that's very day ndakabva ndadaingwa kubheki kuchipatara kanzwai kuno ndikati muri kudei vandaenda iko ndasvika zvikanzi torai masamples aya mumhanye ku Lancet Laboratories kuna Harare Street ndovandamhanya iko for COVID test ndobva yaitwa mapepa ari vandadzigarirai vanoti rapid test ndovadapuwa zvikanzi hapana chiripo chezvecovid ati chiendai munodzorera mapepa ndovadaendovadasira doctor ndikati this is one down I think there is improvement but little did I know kuti it was not bad zvanga zviri more than that. So ndadzoka kumba tagara nevana usiku ndakavati vanangu mukaona kukaedza ndisina kutambira foni inobva kuchipatara amai venyu vararama but mukaona ndabatwa usiku chete there is something. So takatanga nosvika kuma1
ndokubva ndatazonura pandakanga takarara ndakazopatika foni yachema 27 minutes to 2 kudzokuedza kwechitatu ndikabva yadzima ndobva ndasvika paino vandatasa ndikaona kuti landline ndobva ndaifona zvanzi ndachiyemberekati zvanzi uyai kuno ndikati muri kudii taurai zvamuri kuda chii chaitika zvanzi uyai kuno saka ikati keep on arguing with the doctor ndobva ndaenda ndasvika payo doctor anga akatonimira panze abva angonditambira iti vachinyemba we are very sorry we tried our best your wife is gone ndoshoko ravandudza iroro I tell you, it was something else. My wife has never been in hospital. For the last 35 years, we've been together. And ndina musona yana naye kuchipatara. Kunze kukunga achinobereka vana ivava ndopa aimwenda kuhospital. But zvokuti waenda kuchipatara kupiwa mubhedha ndomubhedha wacho. Ende mubhedha wakaenda kamwa chete. Baba wapedza zvepanyika panapa. That's how she passed on. May I continue with my short presentation? I want to take this opportunity to give a brief history of my wife's life while she was with me. We were married for 35 years. May I say our lives were blended together since the inception of our lives together. The Lord blessed us with 4 children, 4 girls have been told. We brought our children under the fear of God, allowed them to attend reputable schools, attend good grades. All of them had their opportunity to realize their dreams. And some are still pursuing the finality of their dreams. The pilot, aircraft engineer. My children and their mother, we have traveled the world together. I've taken my wife to many places in the country and outside. Most of the holiday resorts, we have visited them together. For the last 3 to 5 years, we were not traveling by ourselves. We were traveling by ourselves since our children are grown up. Ndakafamba nemukadzi wangu kwakawanda. Adina kana chitima chakitombodzwa zvangu kana guilty. Taifamba. I am in love. I'm a holiday lover myself, especially with my. Those are too rough. They have been seen it all. I remember forget nice. If you don't forget nice, you can't forget nice. Now, that's how we lived. December 1, I passed out, the Lord passed out that December 1. The crap doing life together, and my wife and the kids, we would be together. As far as hakuna anodenda mumwe kuti panapa havana kungoutaura naye saka munotobatana zvakanaka kuti mugarisane pamba ipapo. So we are, it's a loss because with my wife taigara pamotosva 1 AM kana 12 isadzera zvokumateni kati bata kumateni chiti urongopapemwarara uri kutoshura 10 o'clock 9 yajoki 11 ndo earliest tichitaura totaura vanhu totaura zvinhu zvakasiyana-siyana komubasa kwedu vanhu pa totaura vanhu rapedza kutaura vanhu kutaura zvedu regai ndikutaure the kind of my wife was. She was my source of inspiration. She played a pivotal role in my to my success in ministry. She was my serious intercessor. She was a woman of prayer. She was an encourager. May I say to us all, my successes, I owe them all to her. I'm what I am today because of this heroic woman lying before us today. My wife was an entrepreneur. She was an adventurous woman. She has been involved in many kinds of businesses. Knowing
Nzungu, books, Forever Living Brothers, Nzungu, clothing, just to mention a few. Andingapenze kuna maitaura hapo. Kuna zvimwe. Ndangot just to mention what? One thing I knew about her was when she sets her mind on something, it must work. And it must succeed. She was not a person who gives up so easily on whatever she embarks on. This kind of characteristic helped me also in my ministry. Since I'm one of that kind, we managed to go along together very, very well. Amen. At our church, we have a theme entitled The Year of Sufficient Grace. I thought it's just a theme, but now I see God was speaking to me and the whole assembly. Truly with this in my life, surely I need sufficient grace to sail through this trying time in my life. I never thought nor dreamed that I am going to go through such a time. I always told my wife that I am going first. She also told me that, who told you that you will go first? Now I see what she meant. She is now gone. In that town of the man, did not have away. It was a tale. Sakai Pindro Ajiti, Akaku Zerbo Tamago in the end. Saga Lantangia Quenda. I categorically state that I need grace. Pandira Pandapatu Fapapa Yasha Zaman. Paulo Pagana Matamanabatongati, Zgati Yasha Zamudi. Takazura, Zino Gonyoreka Papa Party, Maranga de Hargona. Munagabira Banapa Muna had about responsibilities, Muna Zakawanda Pai. And I know the enemy might try to attack because her presence is also an enablement to my ministry and my bringing up of these children. Kuchkorwa gumbo. But chandora kutenda mwari nacho ndakupedza speech yangu ndechekuti ndina zvinhu zvinondiwira ndandaudzwa hazviiti. Ndakukutaurira handiwirwe nezvinhu ndakadzikwa kudai tsuro hazviite. Nhau iyi handakuiziva kuti ndokudzika kwayakaita kuita nako asi ndakaitwa ndakaipiwa nhau iyi handipo. Ipapo mwari ndakumutenda zvinhu zvese zvinoitika kwandiri kunyanya zvinhu zvinondirwadza. Hakuna chinhu chinondirwadza chinondisvika pamwoyo pangu chinoitika ndisina kuchini hazviiti. Ipapo mwari ndomutenda ndokuti zvakauya zvauya ndauziva ndo zvazvairira ndaitozvitsvaka kuti zvida kuya nepapi but ndaifunga zvinoya nokuchechi ndokunonyanya kuya marwadzi angu kokuchechi. Ndakasungwa muchechi muno, ndakanyadziswa muchechi muno, ndine zvinhu zvakawanda zvandakasangana nazvo muchechi muno. Hapana zvekutamba hamuitei vanhu vakagara kudai zvine basa. Kumira kudai kwandakaita inyasha dzaMwari. I've gone through quite a lot of things in my life. I want to say to my wife, she was a pillar in my life. Adiriga. Munhu wandirora kuti nditende zvikuru kwazvo kuti pano administrator wangu amene wandina mumuna ndakasvika muofisi pake tiri mukati mezvinhu izvi zvakasati zvaitika izvi akati baba ndamutswa na4 zvandamatira mufundisi vane maproblemu aanawo ari kutaurwa ini ndine zvandanga ndaona ndati Mwari kana akutaura futi nemumwe munhu futi nyaya iyi inobva nyaya iyi because zvinhu izvozvo zvinoitika pandiri pazvinongoitika chete mwoyo wangu unoti naye Mwari again but handizozivi kuti chii chida kuitika asi ndenge ndatoudzwa kuti uri kupinda nezvinhu zvinorwadza. Aidha ndinorumwa chaiko kurumwa nechinhu chandisingagone ndokukatanurana nacho ndobaiwa chaizvo ndikarumwa zvakasimba ndaigonoziva kuti ndichatorumwa zvakasimba ende zvinoitika exactly
ikauya zvaiitika kana ndiyo inonga yagara kumanhingi kumabhodhoro yakangoungana chindokuziva kuti kuna satani ari kuuya but haana zvaanoita raungana zvaro zvichatobhati richaenda nditoziva kuti levhuri haina nyaya but ukaona ndaakurumwa pandiri panapa kana kutemwa kana kutazeuza kuti that one now ende ndo mawiri akaita nyaya iyi ndakasangana neukasha husingaiti wandakabvunza mutega kuti zvikadai pane zvikuitika pandiri. When I heard this administrator wangu akutaura ndikati saka ndauya ndakaona iri kuwe asi pandakanga ndakaiisa kucheki. Little did I know it was the departure of my dear one. Saka handitotyi pandakamira pano ndotenda kuti Mwari akataura. Kana Mwari akataura zvatopera ende pataura Mwari panguva cheti Mwari wataura itaukadei kana anotaura kuti aite zvaada kuita. That means we are prepared to face the challenge. I categorically state that with this in my life, let it be known that I'm not down yet. I will soldier on. May I repeat that I am not down yet. I will soldier on. I will preach as never before. I must run my race and finish my course and keep the faith until I attain my imperishable crown from the great master. Musambo ndishikire nokuti Mwari unondimisikisa. Ini nzira yangu baba manyika, baba president, nzira yangu inini yandakafamba kusvika pandiri pana haina kubvira yakareruka. Yes, nzira dzangu inini mukadzitevedza dzakaipa, but dzese dzakazamwa dzese dzakapedzisira dzaita bow down. Naiyo ifuti yaitika iyi ndiri kubuda ipapo at a higher level, and they also serving God at a higher level, and I'm convinced beyond any shadow of doubt. Even mukadzi wangu asati aenda angandiparidza pachechi panapa kusvika vatendi vangu vakataura kuti baba wagara wanei mazuva iwaya ndaipiwa zvikuru ipapa ende kwanga kusina chairman ndaicheya ndoka kuparidza ndega ndo yakashurwa mazuva ano kusvika patiri panapa ndichamboramba ndakadaro ndokuti kuona Mwari pakara papa pakucheya ndega chiparidza ndega. Saka I am not down yet, but I want to say to us all, pray for me. I have a future. God has a future for me, and I know God will take me through. Kana akatora mudzimai wangu ane zvakanaka zvaari kuziva. Pamwe mukadzi wangu dai akazopfuura ipamwe aizopedzisira asiri munhu waMwari. Saka indika ndakamushumira wakasvika pakati ndakuda Mwari inda akusadharara unorwamo kuti tiende kunosangana iko. Saka vadikani ndinokutendai zvikuru pano handakubvena crowd yakadai ndakamira panapa zvino mukatarisa zviri uku president uku hautarise zviri kusaidi kunosvika. I can't tell. Motikari dziri kusvika economy puno tarisai zvakaita vanhu pana. Ini kwandiri muri kuchema nekuda kwezvandiwira uyezve kune chakaitwa naamai variraka, and you are standing with us as a family. Vanau, we want to appreciate these people gathered here for their coming. Kana imi mukasawana chokutaura asi kuuya kwamaita chete kwakakwana. Victoria Falls iri panapa, Bridge iri panapa, Masvingo iri panapa, nyika yese infekta cannot mention makazara panapa. Zvinoreva kutiwa ini nemudzimai wangu we have made an impact in people's lives, and I know Mwari haandiregi ndichiva neni end which is wrong. No, I'm there. Ndakutokwira chikero kutograduate kwandiri kuita iko ndakuenda pane imwe level naMwari yeyu. Mashoko iwaya ndida kutaura ndichiti kwamuri mese, baba president, baba nyika, our former president,
nevamwe vese vari pano Mwari wokudenga vakusimbisei honai vanhu vakamira all over since they've been standing isakatogara pasi tiri ndani. Ndiri kutendai zvikuru kwazvo nerudo rwamandiitira kuuya pano. Mwari wokudenga vakuitirei zvakanaka. Isu neHillside tinokutendai. Mwari wamasimba ose akuchengetei kuzita raJesu. Amen. Tinoda kukutendai Overseer Chinyemba, thank you very much. Kunyangwe musina kuzoti pamusoro imbato yechigaro semunhu ari kuchema kunyanya kufungiswa zvakawanda. Regai ndidaidze ndaakuda kusvika panguva yekushumirwa, nguva dzedu dzapera neuwando hwevanhu apa. Tinoda kuenda pachikafu pakudya. That means idea yandanga ndinayo yanga iri yakati kurei chaizvo, asi handina hangu kuda kuti kuti kazhinji tinowanzoti tapedza kushumirwa vaitwa vote of thanks, vanhu vanobuda votora chikafu, havanoita board viewing votora chikafu, because neuwando hwenyu kuzoungana kuzoita so tinobuda munona 4. Saka handizi kuti mungazviteerera here izvozvo, pazvisinei tinoramba tichikurukura kusvika tanzwisisana ipapo. Regai ndikumbire Dr. Jambanja vakamirira Archbishop kuti muuye mupe munamato. Toda kukoka muparidzi pano, praise and worship, uyai kuno mutipe mozotipa rumbo rudiki. Toda kukoka, it's a great honor. Ndainga zodaidza SG kuti vauye, but nepamusana penguva ndibvumirei mese muri muno kuti tizosimudza Praise and Reverend Chiangwa achava mutauri wedu pazuva ranhasi. Ndichavanyengetera vanhu vakuru ava nekuda kwenguva vachaparidza vanenge vakusamaraiza zvese zvaitwa pano. Saka regai ndikumbire Dr. Jambanja sekutuma kwaita mukuru wechechi yeZayodha vatipe mazwi emunamato ekunamatira Sokoro Tribe nesu. Then after that praise and worship munozonyarara baba vasvika panapa mobva manyarara. Baba ndinozopai nguva yenyu kuti mutore basa rekutishumira pazuva ranhasi. Tinamate. Baba wedu wakanaka wakarurama muzita raJesu Kristu weNazareta. Mwari vakasika denga, makasika nyika, makasika makungwa, makasika munhu nemufananidzo wenyu mukamufemera mweya wokurarama. Ndiri pano Mwari wamasimba ose ndakamira muranda wenyu Ezekiel Butindi akaifanangu ari pano. Imi Mwari munogona kupisika musodzi, munogona kurapa mavanga nokupa tariro. Shoko renyu rinotiro Mwari wamasimba ose, usati wazvarwa usiri muchizvaro chedumbu ramai vako ndakakusanangura. Murandakadzi wenyu Ofasias Piwo Baba Ishe Mwari wamasimba ose, vasati vava panyika ino vachiri muchizvaro chedumbu ramai vavo, makamusanangura, mukamuita mushandi webasa renyu, mukamuzodza, mukamutarira makore okurarama panyika ino nebasa rese ravakamutara assignment yavakamupa Mwari wamasimba ose. Vazhinji vakaparidzwa vakauya kwamuri, vazhinji vakarerwa Mwari wamasimba ose. Macounseling sessions akaitwa, basa guru ratiri kuona
tikatarisa vazhinji vauya vari pano vari kwese vari panze nevari muno baba so zvinoreva shoko renyu Mwari wamasimba ose kuti vakaropafadzwa vanofa vachifira muna Mwari vanonzi vazorora pakubata kwavo kukuru mabasa avo vanovateera. Mwari wamasimba ose aiwa tinoda kutendai imi Mwari wamasimba ose makataura mushoko renyu kuti munhu anobarwa munhu anokura asi kufa kuchauya. Mwari wamasimba ose aiwa tinotenda nekuti munogona hamukundikani Ishe hamuna nhoroondo yekukundikana Ishe. Mwari wamasimba ose tava pano zvino tinoziva kuti Mwari kana nguva yakwana Abhurahama akava shamwari yenyu chaiyo asi nguva yakwana makamutora. Mozisi akagona chiso nechiso nguva yakwana akaenda. Dhavhidhi wainzi murume waMwari nguva yakwana akaenda. Chaiwo masimba ose nguva yomurandakadzi wenyu maona kuti yakwana shoko renyu hamufariri rufu rwomutadzi. Mwari wamasimba ose chaiwo pakati pedu. Holy Spirit, take over now in this session in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. In Jesus' name, amen and amen. Dize no kufara dize sako sauno rukudzo rwangu noruremekedzo kuna baba vedu, baba Manyika, the past president. Ruremekedzo rwangu kuna mbuya mutemererwa amai vedu. Tiri kuonazve mbuya shumba mbiri vari pakati pedu. Regai ndipe ruremekedzo rukuru kuna vandipawo nzvimbo ino. Hama yedu yemakore vanga vakutaura dzimwe nyaya dzangati komadima chidzinyarara. General Secretary vedu, our Deputy President Baba Amon Chinyemba,
Apostolic Council, vafundisi vose vari pakati pedu nanaamai. Nditenderei ndipe rukudzo noruremekedzo kuna Bishop nevamparutsa Bishop veAssemblies of God, varivozve chairman weEvangelical Fellowship in Zimbabwe naamai. Ndafara zvikuru kwazvo ndichiona hama dzedu dzepedyo hama dzomumba ma-reformist. Ndaona baba Madzire naamai takashanda navo kwemakore. Ndaona chairman wema-reformist mukuru baba Chivenge, all the way from Chinhoyi. Simukai baba tikugamuchirei. Ndafara zvikuru ndichikuonai. Ndaona vauya naoverseer wemuChinhoyi wema-reformist baba Devera. Ndavaona vari pano. Kona imiwe vanhu havarambe vachirwa. Hondo inofanirwa kusvika painomira. Vanhu mogamuchirana, honai tiri panhamo. Tiri vana vemunhu mumwe chete. Zvakatadzika ngatiregei kuramba tichingokandana matombo. Ngatigamuchiranei. Aiwa ngativafarirei. Arovai mhururu. Tinotenda zvikuru ndichiona hama dzedu dziri pakati. Ndafara ndichiona babva kuZayoja kuna baba Vaguti. Ndibaba vedu vanombogara vachitidana tichikurukura navo. Tichimbodai ndibaba vedu, tinotenda zvikuru. Munotisvitsira shoko rokutenda kwavari. Ndakafonerwa navamvenge nezuro vachiti ndine urombo nezvaitika. Ndakafonerwa navachigorimbo Treasure Way International ku-UK vachiti mundisvitsiro kuti nematambudziko. Baba Chinyemba, ndiri kunzwa nyasha dzaMwari kuti dziri pakati pedu. Inzwai kunyaradzwa. Baba Chinyemba ava nababa Mapfumo handichaona kuti vazoenda ku. Oh aika. Ichi chokuvhara kumeso ichi. All right. Kubva kare nakare ushamwari hukuru. Namai Munduru vapupura pano kuti vakarera Spiwa. Vabva kure. Nava Munduru Dagi Munduru. He was a very close friend. Murume aiva nerudo rukuru. Ndafara ndichikuona hama. Ndinotenda zvikuru. Pandakafonerwa nenguva dza2:30 usiku nomusi wechipiri ndakarwadziwa. Ndichingopedza kufonerwa ndakarasa magumbeze tikapfeka naadzimai tikadhiraivha tikamhanya kuchipatara. Ndichisvikapo ndakaona baba Nhamburo varipo, ndo vakandifonera. Ndakaona vice chairman wepasangano rino aripo, baba Mzangaza. Ndakanzwa kunyaradzwa kuva nesuch kind of leadership inomira nehama munhamo. Ndakasvika pachipatara na 2:45 usiku. Ndichiona vachinyemba vagere. Ndakarwadziwa zvokuti ndakashaya kuti ndingamunyaradze ndichiti kudii. Takawana nguva yekunamata tikazoshedzwa ndichinoona vasati vatakurwa kuenda kunyaradzo. Vakazotakurwa ndiripo tikazouya kumba. Tikaisa munamato kumba, ndikazobva kumba kuma7 o'clock takudzokera kunogeza kumba. But kuma3 o'clock ikoko vanhira vakandifonera vakati chokwadi chandiri kunzwa. Vakati ndakutopinda munzira. Nguva shomanana mangwanani kuma8 o'clock vanga vatova nesu vabva kuBuruwari.
kungotambira shoko vakabva vapinda vachisvika. Vamadzire vakabva vandifonera vakati, baba Chiyambo, zvandiri kunzwa ichokwadi here izvi? Ndakati ichokwadi, saka ndimuzondizivisawo kuti zviri kufamba sei. Ndatenda baba ndichikuonai muchisvika. Thank you very much. Mwari vakuitirei zvakanaka. Kurwa kunofanirwa kupera, vanhu vodanana. Hatiendi kudenga noruvengo, tinoenda kudenga nokugamuchirana. Imhepo yakangobuda yakabva mugungwa yakauya muchechi yeAFM kuona mufundisi mumwe achibatirawo mumwe mufundisi biyake Kora vachidzingana muchechi imwe yavasina kuvaka futi. Yanga iri mhepo yakapfuura. Ngatikanganwei titarisire zviri pamberi. Ndine mashoko mashomanana handisi kuparidza kwenguva refu. Mharidzo dzakaparidzwa kubva zuva rokutanga, rakaparidzwa. Kana tasangana ngatimhoresanei, ngatidananei tiri vana vemunhu mumwe chete. Nyaya yokurwa, ukaona munhu anongoramba achirwa hadzina kukwana. Ngatichiti mapfumo basi tifambe zvakanaka. Hallelujah. Hallelujah. Now, handina mashoko mazhinji okutaura. Ndingangotaure for 15 minutes ndogara pasi. Baba Chinyemba, this message is especially to you. Ndemanzwa ndiri kunzwa kuti nditaure kwamuri. Ndiri kuverenga kuna mapisarema 29 kubva paverse 10 and 11. Ndemazwi mashomanana ndiri kuverenga 2 verses tosvika pakukurukura. Bhaibheri randinaro nderechirungu riri kuti, the Lord sitteth upon the flood. Yea, the Lord sitteth king forever. The Lord will give his strength unto his people. The Lord will bless his people with peace. Baba, muzita raJesu, ndaverengesa shoko renyu muzita regwayana rakabayiwa. Ndipeiwo nyasha dzokutaura shoko iri. Zodzai nzeve nemwoyo yevana venyu kuti shoko iri rive mbeu yava kudzvarwa, ribereke zvibereko zvinoisa kuupenyu muzita raJesu. Amen. Pandaverenga pati Mwari, he sitteth upon the flood. Rufu harujairike runorema runorwadza. Nyangwe tichiziva kwatiri kuenda, nyangwe iri nzira yedu, zvikakuyereka zvikapinda mumba, ndopaunonyatsokuziva kurwadza kwerufu. Ukarunzwira panext door, haunyatsokuziva kurwadza kwerufu. Ngarukuyereke ndepaunoona kuti rufu runorwadza. Pandaverenga pati Mwari agere, you know, the floods, macyclone, mhepo inouya ichiputsa dzimba ichidii. Nyangwe pakaitika mafloods akadii, pandaverenga pati Mwari agere pamusoro pazvo zvese. Nyangwe mukasatameni ichokwadi, ndati Mwari ari pamusoro pazvo zvose. Haasi Satani ari pamusoro pazvo. Pandaverenga pati Mwari anogara pamusoro pazvo. And he will remain king forever. Nyangwe mukati Satani, asi Mwari ndi Mwari. Hakuna ane simba kudarika Mwari. Jesu amuka kuvakafa, apedza 40 days achizviratidza, akuoneka vadzidzi vake, akavataurira shoko randisingakanganwe. Anoti simba rose kudenga napanyika
ndapirwa. Oh, can somebody give glory to God? Simba rose. Anyway, all power, AWL. Hakuna imwe power yakasiiwa. Satana anakusirwa kana simba diki. Jesu anoti all power in heaven and on earth is given unto me. Oh, hallelujah. Vakristu musatye, tine chimbo chatinoimba mani. Chimbo ichi ndinochida zvikuru. Asi vafana vemazuva ano vachachimba. Chinoti asi isu vemakristu hatizotyi kuenda iyo. Mwari ndivo baba vedu vakanaka. Jesu ndisa Mwari, ndiye anotonga kwese kwese. Hama dzangu, rega kutarisa uchiti Satana adi. Vachinyemba hapana Satana. God is on the throne. Satana hana simba newe chinyemba. Hana simba. Muvenga akakundwa kare. Chinyemba, I know him very well. Achipinda ministry zvese, spiwo uyu adanana naye akandiudza. Kunyanya mapfumo, achiti haiye zvinazwanira munhu kwari. Vakachatira mumba mangu 1985 paGlenora. Ndakatakura muchato wacho tikaenda kuchiweshe. Nana baba mudiki wake vaningi navababa wake vesawa. Tikanotamba muchato. Baba wachinyemba pavakafa ndakanovaviga kuchiweshe. Amai vake vachifa ndakanovaviga kuchiweshe. Nhasi ndiri pano zvakare nachinyemba. We are tabva kure. Ameno kana mukubata zvandinotaura pana. Tabva kure. Panapa ngatirege kutaura zvaSatani. Ngatiitei saJobhu. Jobhu afirwa nevana vake vese. Afirwa nepfuma yose yapera. Kwete mwana 1 or 2 vese 10. They are gone. Anoti Jehovha wakapa Jehovha watora. Zita raJehovha ngarikudzwe. Hana kuenda kung'anga kunotsvaga ngozi. Hana kuenda kunotsvaga kuti chandiparadzira pfuma nemhuri chii. Akatenda kuti upenyu hwangu huri mumaoko aMwari. Ndakaverenga Jobhu achitaura achiti, though he slay me, yet will I trust in him. Pana Job 13:15. Anoti nyangwe Mwari uyu akandiuraya, nyangwe akandikuvadza, ndicharamba ndichivimba naye. Ndicharamba ndichivimba naye. Jobhu haana kuti Satani. Anotaura achiti kana Mwari apedza kundiedza, ndichabuda ndaita segoridhe. I will come forth as God. Ataura chinyemba achiti ndasangana nehondo dzakawanda kudarika dzamunoziva. Ichokwadi. Rimwe gore ataifunga kuti anorarama. Tichienda kuKrembonuku, vanhu vamuka. Muchechi tichivhika machera. Hey. But nhasi kupi? Ichechi yaitadziswa kuti ivakwe paKrembonuku. Basa raakabata Mwari nakungoitwa chete pasina hondo yakarwira. Auya kwanavakaba ino ihoro haisiriyo chechi. Ndomakumboti vapindire vachigadzira kuvaka propa uko. Haisi type inovaka zvakadai zviigira pachinyemba agira. Endai munoona conference center, endai munoona zvaakavaka uko. Pano itemporal akapirwa ground vese iri kusvika kuroad uko. Pesa apa muchaona zvichaitwa apa nokuti Mwari wedu haasi wokutamba naye.
Am I talking to somebody here? Pana ari kundinzwa here pana. Bhaibheri rangu rati. The Lord is seated upon the flood. Even rufu. Hapana munhu anodonhera pasi kana Mwari asati atendera. Nokuti kuri kuendwa nomukirisitu uyu kuparadise, kunzvimbo tsvene. Imba yake inofanirwa kunge yatopera. Saka isu ngatitaurei saJobho kuti nyangwe Mwari vakandikuvadza, ndicharamba ndichivimba naye. Oh, hallelujah. Vanhu vane nzara, regai ndichimira, ndanga ndichida kuzotaura mbichana. But shamwari, ndiri kuda kupedzesa nevhesi 11 yati, the Lord will give his strength unto his people. The Lord will give his strength unto his people. The Lord will bless his people with the peace. Hakuna chinoshaisa simba serufu. Rukakuvinga, unoti yes. Runorwadza, runobaya. I see the Lord is sitting upon. But after this, the Lord is going to give his strength to his people. Amurambe Makadaro, he is going to give you strength. Inini wanda kafirwa na amai, ndakafirwa na baba. Amai wangu wakafa 1961, I was a young boy. 1961. But vanhu vachiuya kuzobata maoko. Indanga ndirikakoma nake chidiki ndichita saberi. Vanosvika vachita vasiya mwana uyu vaparara vanava. Vaparara vanava. Kovacharerwa nani vanava. Avazive kuti Mwari uyu will give his strength to his people. Kamwana kaye kainzi kasiyiwa kaparara. Hakasisina anorera. Baba vangu vakaita 10 years vasina kuroora vachitya kuti ndingaparadzirwe nemwana uyu. Vachiti hakuna mukadzi anorera mwana asiri wake. 10 years kusvikira ndakura. But shamwari, look at me today. The Lord has given me strength. Kana kubata zvandiri kutaura here? Vasikana, God is going to give you strength. Anonzi Mwari wenherera. Anonzi Mwari wevarombo. Hakusiyei makadaro. He is going to give you strength. Patreko papana anosikuransiyo. Mwari hakusiyei. Kana kukuregedzai. Hey, province ino. The Lord is going to give you strength. Church ino. Regai kufunga kuti Mwari wakuitirai zvimwe zvako. He is going to give you strength. Pane simba ramuri kuzopirwa kuti mutange kusimuka, mutange kuenda pamberi. Ndafara vachinyemba panga vakamira pano vachita ndatopirwa mamwe mapapiro. I'm not going to go back. Ndakuzosimuka. Shamwari, ndiri kukumbirisa kuti rambai muchinamatira overseer wenyu. Rambai muchinamatira mufundisi wenyu. Nokuti Mwari agere pamusoro pemafloods. Pemhepo inoparadza. Mwari ari pamusoro payo. Pana kubata here zvandiri kutaura panapa. Nyangwe patakamukirana muEFL, vauya nechibhuku chatiri kuramba chiyechi. Mwari anga agere pamusoro pemafloods. Vamwe vachifarisa kunobata mumwe kuda kurova, Mwari agere pamusoro pemafloods. Mwari anenge achiona, Mwari anoziva, Mwari anogona. Hama dzangu, I'm telling you today, musatye, musavhunduke. Now, let me close nenyaya yakataurwa naPaul. Nokuti ndikaverenga zvinondiitira kuti ndisakanganiswe. Anoti, for I am persuaded that neither death, nor life, nor angels, nor principalities,
shall separate me from the love of God. Hakuna rufu kana ma-principalities madimoni ari kumuka kuzorwa nesu. Ma-principalities nemwechina hakuna zvinogona kutiparadzanisa nerudo rwaMwari. Nyangwe mukasati ameni mandinzwa. Though you give a poor amen, but it's true. Pana rikubata zvandiri kutaura here. Rufu kana ma-principalities kana chii hazvitiparadzanise nerudo rwaMwari. Hama dzinodikanwa, kereke regai kufunga kuti tawirwa nezvisingazikanwe. Tawirwa munguva yakaoma, munguva yakaipa, vavengi vachisimuka kuda kutiparadza, kwete vavengi vemunyika, vemuchechi. Vanhu vamwe vakatotarisa panapa vari kutofara kuti pano tiri kutopa torasapa pano. Siyana nezvenyika, batirira pana Mwari. Pana ari kubata zvandiri kutaura. Sorry zvenyu vari kuti ko vari kuzvitaurire izvi. Ungambopedze kutaura zvisina kudarika nehondo dzauri kutarisana nadzo. Ndipo pano ndakamira so ndatosiya gweta rangu riri kumhanya kukoti nemamwe matsamba ekuti titorerwe tiite. Ndamhanya pano magweta angu ari kumhanya so ari busy. Nevamwe vari kutochema iyeyo ari kuenda. But hondo idzi ngatichidzikandai pasi. Tinamate Mwari. Handidi kuona muchimhanya muchitaura zvisina basa. Please ndapota namatai Mwari. Pana ari kubata here zvandiri kutaura panapa. Ndatiitai sei? Namatai Mwari. Hapana chatinorwisirana. Machechi aya. Ini kubvira ndamufundisi mu-FM yezvino ndavaka more than 23 churches. Handina yandiri kurwira kutorera munhu. Kana dzimwe dzandakavaka ndakatovakomana vacho variko vakatotorerwa, vari kutopindira panze. Hallelujah. Shamwari chinyama. God will give you strength. God will give you strength. Usatye Shamar, the Lord is with you. The Lord will never leave you nor forsake you. Vasikana, ndikaindiri kuti nematambudziko nditi makorokotoi. Zvenyu muna amai vanofa vari pakunamata, vari pakutsanya, vaenda kunozorora. Makorokotoi zvenyu muna mubereki akakusiyirai nhaka yokunamata. Muno mubereki akakukuudzai zvokutya Mwari. Ndinokumbira kuti nhasi Mwari wekudenga napanyika, Mwari wemasimba ose, Mwari wemasimba ose anyaradze mhuri yekwaChinyemba, mhuri yekwaMasendeke, madzisekuru yekwamhunduru, munyaradzwe. Makanga makabereka mbeu inodzvarwa ichimera, mbeu yakasaswa neropa, mbeu isinganyatsise. Pane vamwe vanotaura muno vachiti mukadzi yeyo vari kutaura aizodai. Munhu haangagonere mese. Kune vamwe vakakanganisira. Kune vamwe vakadaro. She was a straightforward lady, this one. Ukamukanganisira anouya direct kwauri. And anokutaurira fair. Ende munhu ataura fair asinganyenyeredzeka. Vamwe vanhu havamufarire mari. Vamwe vanhu havamude. Ndozvanga zvakaita uyu ararapa. Anga asina iro remangwana. Anouya kuzokutaurira fair. Panyaya dzatiri kurwa nadzo dzakandiinga kumba murume wake asipo. Zvakanzi vachiyangwa mukada kuteera zvechibhuku ichi teerai mega. Isu ticharamba takamira. Ende hatisi kuzofa tateera izvozvo. Tauya kuzokusimbisai kuti rambai makamira. Uyu arerapa.
ndiye akatodhodza baba. Vakomana vari kuwanisira chinyemba. Hanzi mukadzi ndiye akatodhodza chinyemba. Akadai akaenda nema. Hakuna zvakadaro, munomuziva chinyemba. Mamuziva nhasi. Bvunzai ini ndinomuziva. Kana uchida kumuziva uya uzondibvunza, ndinokutaurira zvakawanda. Is a man of God. Nemazwi mashomanana iwaya. Ndaona uyu ukaona kungogadzirira kuda kusimuka so. Ndemataurira anoita vakuru. Ane hunhu netsika. Inini ndamirira pano uya uchitora nzvimbo yako. Thank you very much. Ngatombere zvakare. Dr. Manyika yainonamasire shoko rabaridzwa tipfuure mberi nezvichaita. Atikumbirei baba Manyika, Dr. Manyika wauye kuzonamasira pamberi rabaridzwa kuti rigare mupfungwa mwenyu nemumwoyo. Thank you. Tinokutendai Mwari Baba vaishe vedu Jesu Kristu. Makazoona zvakanaka kusika munhu akafanana neni, muchida kuzviona achifamba kuti ndini uyo ndiri kufambisa. Wakaipa angatsvage zvinhu zvaanoda kuita. Mwari Wamasimba Ose vakarinzwa vacharamba vakachengeta kusvikira pazuva rokuti kumusha tauya Baba, takange tiri panyika, minzwa yakatibaya zvose yakapera, asi takaramba takachengeta kutenda. Tinotenda shoko renyu Mwari rinoti Baba, muri pamusoro pemvura inopenga, inonyarara. Baba, kana mvura ikauya yakaita sei, inonyarara, nokuti imi muri Mwari. Jesu Kristu, kana muchindapiwa simba rose kudenga napanyika, hamusi kureva simba rokurwa nezvibhakera, muri kureva rokukondrora chimwe nechimwe, parege kuwana chinozvifambira. Ndizvo tinoshandiswa neshoko renyu. Muranda wenyu ataura pano, Mwari mamutaurisa. Takumbira kukomborera kwenyu. Shoko iri ngaripinde mukati momweya yedu, Mwari Wamasimba Ose. Tirege kuzvitsvagira zvinorwadza zvenyika ino. Tirambe takachengeta kunyaradzwa kunobva kuna Mweya Mutsvene neshoko. Tatenda Baba, komborerai, chengetai nemhuri yasiyiwa Mwari. Tinoziva Baba wayo ndimi. Muranda wenyu anga ari Baba pamba, asi muridzi wemusha ndimi. Ngaichengetwe, tuone kubudirira kwezvinhu zvose zvichiratidza kuti Mwari muripo nhasi namangwana norinotevera. Munobata basa kuti tinatswe, mazviita kudzwai nokuti muri mutsvene, muzita ramambo Jesu Kristu. Amen. Amen. Mazvita zvikuru tinokutendai Baba nekushumira kwakanaka. Taakusvika pakupedzisa basa redu rezuva ranhasi kuti tiende kuzonoradzika munhu waMwari uyu. Ndingada kukupai vari kuuya panapa ndi overseer Namburo vachauya pano vachitipa ma-announcements echikafu kuti chadya sei. But before that, vari kuenda kumakuwa, tese hatisi kuenda kumakuwa, vazhinji wedu vari kusara kuno. Tiri kuenda kunodiwa vanhu 50 vari kudiwa kupinda muGlen Forest kumakuwa. Hamuchaendi makaita zvamakaita izvi, maita henyu nekuuya kwamaita. Vaakuenda ikoko tine 30 vachapinda mubhazi, pouya 20 vanofanira kuenda kumakuwa. Ndapota hatipfuudze ipapo nekuti ikoko uko manje kunosungisa. Murutera zvakanaka ka? Ya, tinotoonekwa tiri kupinda pagedhi paya, tapinda wangani. So taakuenda kumakuwa, ndinokukumbirai mese muri pano titeerere mutemo uyu kuti kumakuwa tiri kudiwa 50 chete, ndo vari kudiwa ikoko. Saka vamwe vanenge vasara matochema amai ava zvakanaka,
nekuti kubva nezvatanga vanga muripo kusvika zvinezvi mese maizofara kuti tese tiende kuona pari kuradzikwa mai Chinyemba, asi nemamirire ezvinhu hatina kumboenda kumakuwa takavhara miromo. Handimurutera zvakanaka. Dairai makamboenda here kumakuwa kana kufamba mubhazi makavhara miromo? Kuchinja kwezviro inguva yatinayo isina kumira zvakadini. Dairai wapostori. Yes, saka toda kuti titeedze izvozvo. Saka tichadaidza overseer Namburo vatipe ma-announcements ema-saving points. Tapedza Madam Molly, mondidaidzira Madam Molly kunyaradzo, tichaita board viewing muno. Board viewing yedu tichabuda wabuda nekuenda ku-saving point yeuri kutaurirwa. Todya mutumbi uyu uchanga wamumota. Tangopedza kwakudaidzirana kuti vanhu ngavaende kumakuwa, nekuti tizokudaidzai kuti uye kutanga board viewing neuwando hwatakaita tinorara pano. Saka ndatenda hangu zvikuru, hatisi kuenda tese, tichaenda pachikafu tese, asi kumakuwa tinozoenda taavashoma. Mwari watikomborerei. Overseer Namburo. Thank you very much. Ndiri kupuwa soko panapa kuti pagadzirwa arrangement ikoko zvakare zvakupa mukana wekuti vakasununguka munogonawo kuenda kumakuwa vane motikari dzavo, munogona kuenda kenda unyakudya watinoshanda nawo mubasa rechaplains, iyo mukuru wekumasoja, mufundisi mukuru wekumasoja. Saka tinoshanda tese mubasa irori. Saka vari kuti iko tapa mukana wekuti vakasununguka kuti tiende koratsika ama yavo. Asi hamupindi mubhazi, pamubhazi munongopinda 30-30 vane dzimotikari dzavo. Mumotika macho imo hatiendi takaswiza pamoitawo zvine order kuti tiende ikoko. Overseer, thank you. Ngatiuchirirei Chaplain General maoko. Toda kutenda Mwari, titende nekutungamirwa nekufambiswa kwebasa paraitwa kusvika pano patasvika. Tisati maybe tasimuka pano zvichida mberi kwatinoenda tinogona kuita challenge yezvekutaurisa. Ndoda ndikumbire kutanga baba mufundisi Magwenchu vamhanye pano vape vote of thanks vakamiririra province yeHarare East. Then kana vachinge vapedza tibva taziviswa navamuzangaza kuti chikafu chedu chiri papi nepapi. Mwari uchitiitira zvakanaka. We also acknowledge Baba Gondo vari pano zvakare. Ndamboona Baba Nehanda vari pano zvakare. Baba Matekwe I think vari pano zvakare. Tinokutendai nekuva nesu pachiitiko chino. Tinotenda baba Overseer Namburo nekuti pamukana uno wekuti tikwanise kupfudza mberi pakati pedu the vote of thanks. Tinotenda zvakanyanya nekudaira kwenyu kuchikwanisa kuzoungana pamwe chete nesu kuchimba kwedu tose. Tinoziva kuti rufu ruchinge rwapera isu tichasara nenhamo huru nekuti baba David President vari muguta rino saoverseer vedu uye samai overseer vedu ndo vanga vari mai vedu. Saka tinotenda kuti isu ndisi tiri kuhosta kunyangwe zvazvo national iripo varipo pamusoro, asi isu semhuri inowanzogara nababa tati tibva tapfudza mberi vote of thanks. Tinoda kuti tore mukana uno zvikuru sei kuti titende baba vedu, baba President
kuve kwenyu baba pamwe chete naamai kwakatiunza kudziirwa kwakanyanya. Moment yatakangosvika kuhospital tichikuonai pamwe chete naamai, takabva taona kuti urongwa hwese hwakutoita nyore nechikonzero chekuti baba semunhu mukuru semutevedzeri wenyu taibva tasungwa maoko totadza kuziva kuti tochiita sei. Tinoda kutendawo kekare baba secretary general publicity and information kuti zvese zvitekeshere nyika yose nekuzosvika international. Ofisi yenyu baba yakanyanya kutikoshera. Mwari rugare ngaakuitirei zvakanaka. Tinotenda zvakanyanya because information was disseminated in such a way yekuti yakaflow, hapana kana any hitch yakanga iripo kusvikira pari zvino, kusvikira pane vese vari kutora kunyange nemavideos. Iofisi yenyu Mwari ngaakuitirei zvakanaka baba, Mwari akukomborerei. Tinoda kutenda zvakare ofisi yababa administrator, Mwari ngaakuitirei zvakanaka. Tinozviziva kuti kune urongwa huri kuitika provinces akasiyana siyana hune chekuita nekufinanswa kwebasa iroriri. Tinoda kutenda zvichibva kuna chairman wedu vanenge vachishanda kuburikidza naadministrator vedu, baba administrator baba Yoda Sebata. Mwari werugare ngaakuitirei zvakanyanya kunaka nekucoordinata all assemblies kuti tikwanise kupfudza. Imi vamaassemblies tikwanise zvakare vana baba maoverseer, tinoda kutendai imi nekukwanisa zvakare kuti muzocoordinata maassemblies enyu ari matunhu enyu kuti akwanise kuzomira nebasa raMwari. Vana baba overseer Mwari ngaakuitirei zvakanaka. Tinoda kuda kunyanya kutenda vamwe vabva kure zvakanyanyisa chaizvo. Tinoziva kuti petrol iri kutonetsa iye zvinoizvi, it's either you're buying a US dollar or $71 per pump, and that's a lot of expense yamaita. Mwari ngaakuitirei zvakanaka vana baba overseer pamwe chete naamai nemaprovincial committees enyu, Mwari akukomborerei. Tinoda kutenda zvakare baba madenominations akasiyana siyana, ana Bishop Parutsa taona nyangwe representative vedu vekuZayoja. Mwari ngaakuitirei zvakanaka baba, Mwari akukomborera zvakanyanya mutisvitsiro kuna baba Guti kuti tinotenda zvakanyanya. Mwari akuitirei zvakanaka, Mwari akukomborerei. Different pastors, pastors vari assemblies machurches akasiyana siyana, tinokutendai zvakare. Tinoda kupa kutenda zvakare baba deputy overseer veHarare East Province, baba mufundisi Mawanza. Mwari ngaakuitirei zvakanaka. You've coordinated us very well. Zvekuti zvinhu zvedu zvanga zvakarongeka. Gungano rakadai kuti rikwanise kuungana zvinototora utungamiriri hwakanyanya kunaka. Tiri kutenda neprovincial committee, Mwari akukombore, Mwari akuropafadze zvakanyanya vafundisi vese. Tinoziva taita zvinhu zvikuru tichikwanisa zvakare kuti tikwanise kutandadza maoko edu. Isu da kuti tikuchallenjewo zvakare. Takaona zvakafanirwa tikati hazviitwe ketafo nenyaya yeassembly chete izvi. Isu takaziva kuti baba vedu vanotoda policy as a province, tikamirawo navo paidiwo matop up, tikaunganidza mari dzedu kubva kune vafundisi vedu nemaassemblies edu. Hillside Assembly kunobva baba. Toda kutendai baba deputy chairman baba Elder Mzangaza. You did an outstanding job pamwe chete nedare renyu repanapa nechikonzero kuti chairman ndo vari kunyanya kuchema, but you actually put yourself in his shoes and began to coordinate all your departments, because ziva kuti zvese zvatiri kudya Hillside has been doing, and a lot of financing pane zvakawanda chaizvo. Hillside have actually been outstanding as an assembly. Mwari ngaakuitirei zvakanaka, Mwari akukomborerei. Zvinoitira nyore munhu womufundisi kana une chechi inomirawo newe. Ndosaka baba vanhu vachinochema nenyaya yechibhuku chinonoparalyza munhu womufundisi zvokuti basa racho rinoitsa kufambisa. Handingaregewo kuzvitaura kondogomira pakati kondiri pakati ndiri kuzviziva kuti ndo kwarinobelonga iko ndiri kuchechi kwei baba. Saka ndofanawo kuzvitaura ndozvita echo out. Ndosaka ndakasara baba nechikonzero chekuti ndozviziva kuti ndofana kuenda vatsigiri pabasa raMwari pasangano randinenge ndiri. Toda kukutendai, ndozvataireva izvi, ndozvataitaura izvi. Mwari atiite zvakanaka muzita raJesu, amen and amen. Toda kutenda vese vakakwanisawo zvakare makwanisa kuti muuye. Tinoziva tina vavakidzani, tina vanhu vari kubva kwakasiyana siyana. Mwari rugare ngaakuitirei zvakanaka, Mwari akukomborere zvakanyanyisa kunaka. Now chinoitika ndechekuti kuti dzimwe nguva ini semunhu ndinogona kuva neuvembe hwekukwanisa kuposa dzimwe nguva kudonongora nekutaura vanhu nemazita.
asi ndida kungoti nditi Mwari unoona zvinoitwa pakawanda, ngaakuropafadzaiwo pachena netime yamatora uye nemafinances amakwanisa kuti muchiita. Tiriziva kuti nemapoints aripo pari kubhadharwa nekuiswa pfuma yechema. Mwari ngaakuitire zvakanaka, but I cannot leave out mhuri yekwaChinyemba. Ndinoda kutenda zvakanyanya kunaka baba nanamai nemhuri yose. Tinoda kutendai zvakanyanya chose kuti imi ndimakatiberekera baba vedu uye kuve kwenyu panapa kwatiitirawo zvakanaka. Mhuri yekwaMasendeke kuna naTezvara tinoda kutenda zvakanyanya zvakanyanyisa chose nevese uye nemaspeeches ese amapa. Mwari ngaakuitire zvakanaka. All who have taken part tinoda kutendai zvakanyanya. God bless you. Ngatiuchirirei ava vari kwavari ava maoko. Ngativauchirirei maoko. Tinotenda sekretari nezviziviso zvavatipa nokutenda kwese kwavaita. Of special mention pakutenda kwavo toda kuti extend kutenda kwedu kuna chaplain Nyakudya. Vakatibatsira zvikuru patakafunga kwekuti mai vangachengeterwa kupi. Chaplain vakatipa makuva maviri, munhu avigwe mumakuva maviri, zvotoreva kuti mumwe wacho ane rimwe rake raipapo. So vakatipa makuva maviri ratiri kuzonochengetera mai Chinyemba. Then kechi1 mudhara atone nhamba yake mumusoro akutoiziva ipapo. So ndakamuti mudhara apa ndo pawananga. So toda kuti vatende chaplain Nyakudya. So vakatipa makuva maviri. Area yavakanga vatipa ndokubva funga to upgrade the area kuti tiende paHilltop pasingazonetsa hama mbiri dzikumuka dzichisangana naIshe. So ndo patakasimudza hama idzodzo kuti dzigoenda ipapo. Ndoda kuti nditende zvakare another family from Greystone Park vakatibatsira to give us a donation yekuti tigone kuripira iri riri kuti amai Chinyemba va-upgrade kuenda ipapo. Ramudhara Chinyemba ndakati mudhara uchazvionera wega kuti uchaita sei, but riri panapa padhuze pairoro vachazvi-upgrade pasingavanetse kumuka, but mai Chinyemba already va-covered. So toda kuti tende hama iyoyo, Mwari wekudenga vakuitirei zvakanaka. Toda kuti tende zvakare another family that also helped us. Totenda province yedu yeHarare East nekuda kwepolice that they had for their overseer. But don't tend another family when we thought of upgrading izvozvo zvese zvinosanganisira even casket rekuti chengetere mai vedu. Another family also came in and gave us $1,000 that helped us kuti zvose zvaifanirwa kuitika zvigone kuitika. Ndoda kutendai, Mwari wekudenga ngavakuitirei zvakanaka. Tinokurudzirwa naizvozvo. Hama dzangu, isu kuva kwedu panapa ndimai Chinyemba. Vakanga ini mese hama dzangu kushaya mukana wokutaura, but umwe utano hwauinawo ibhotoro reyero rawakapuwa namai yako. Ende havaimisa izvozvo, ukangokosora padhuze navo ini wabhodhoro zvinokubatsira handirika. So we celebrate a life. Mudhara mudzimai wakakuitirai zvakanaka, hamuna kuzotenda muna waMwari. Vakaendeswawo kuhoride kwete kuvaendesa chete, makaendeswawo imimi amai Chinyemba vaita manager. Mukaenda kwavakaenda uko, mudhara akandifonera ariko zvikanzi hana shamu hamusvike kuno. Mwari wakanaka. We celebrate a life well lived. Mwari unotigonera. Toda kuti iye zvino hama dzangu topuwa mapoints ekuseverwa chikafu. Kana taseverwa chikafu matapuwa mapoints todzosera kuna chaplain general, then we will be led toita body viewing. Patinenge taenda kuchikafu hama dzangu ngatizviite inokurumidza. Vanenge vangodya ngatiregei kumirira kupinda muconvoy yemotokari
kuenda kuGlen Forest. Apedza kudya, drive your car, tonanga kuGlen Forest. Shoma idzodzo ndo dzichazotungamirwa pakufamba kuti tigone kuenda ikoko. Direction they will be given. Iva vashoma vari kuzopinda paconvoy yekufamba. Mwari kuitirei zvakanaka. Tinoda kutenda baba nemukana uno. Regai tizivisane mafambiro atakuita kuti tigone kunozosangana nekudya kwedu. Mafambiro atinawo tine mapoints ari ku left kwangu nemapoints ari ku right. So point iri ku right point iri kusevhwa vafundisi vedu nevamwe vakuru vari maoverseers. Ndo tent yamuri kuona iyoyo. Saka kusaidi kwamuri mafundisi vari uku which means muchabuda uku muchinangane apa patenti iyoyo. Vamwe vachazopinda mumasi vamwe vachangotora chikafu vachidzoka ipapa. Then tine tent yeexecutive yedu vachabuda neapapa. Pavari kupinda mutendi macho imomo mune saving point yavo irimo. Saka tofamba takadaro. Saka unochiziva kuti hausi muexecutive unotozotorwa vagara vose kwasara chikafu. Saka executive inobuda neapa, vamwe toenda neukoko kuita kuti zvifambe kuvafundisi. Saka vafundisi vari uku munongosumuka mutsvaga nzvimbo yenyu muchienda uko. Then kuno ku left kwangu tiri kutanga kusevha vemhuri kwaChinyemba nevekwa Masendeke naMhunduru. Saka munonge makagara tichikusumudza nemalaini yenyu ipapa. Tinobuda patinenge tambopipeta patiri kupedza apa patiri kupinda apa tichibva paboard viewing yedu tobva tambobuda takadai tichienda pama7 point todzoka neapo tichigara panzvimbo dzedu todya nokukurumidza vari kuzoenda kubhazi vachizoendavo kubhazi ipapo. And then kana tapedza nemhuri iyi maelders edu anotenda kuti vazhinji vacho vakagara uko tinobva tazotorwa topinda mukiu tichibva tateerana nevamwe vedu vese kusvika patinenge tagona. Mumwe unogona kupotswa nechikafu nokuti manumbers tanga tisina kuexpecta akadai. Saka chikakushoterawo usachema, unongopfuura nepashopu uchitenga. Asi tichaedza nekuti kundati hatichadyi kugutisa, taakudya setikudya chirayiro handidika. Saka usati ndizadzirei nokuti tanga tichingozadzawo mabhegi especially vanembwa vakaitirwa zvakanaka handidika. Saka toro chishoma chaunopedza kuitira kuti tigone kukwana tose. Chandoziva ndechekuti tese tichakwana. Mwari vachitiitira zvakanaka muzita raJesu, amen. kuwa munamato wekubuda muno kupedzisa basa redu rese. Ndiri kukoka Dr. Madzire munguva yekunamata vachataura mukubata maoko kune munhu waMwari. Ndapedza wobva wanamata ndakunamatira basa kudya nekuenda zvese zviite zvakanaka. Tinotenda, ndoda kutenda nemukana wandapuwa baba president Chiyangwa pamwe chete naamai. I actually had tears pamatama pangu pandakanzwa nezvinofunga kwa Mai Chinyemba. Ndiri president, Mai Chinyemba vaive treasure. Vari treasure, amai Madzire varamba vachivudza kuti hazviiti Mai Chinyemba ndikadai ndakavaona vasati vaenda. She did well to us. Mwoyo wangu wakarwadziwa. Ukaona munhu asingarwadziwi panoshaika hama yake despite my differences enyu, munhu iyeye muroyi. You should feel unofanga kunzwa kurwadziwa nekuti denga ratiri kuda kuenda haripindwi nemadivision atinawo, rinopindwa nemwoyo wako watenda kuna Mwari. Yesterday taakuda kuuya kuno our elder akashaika, tikashaya kuti todii, but Mai Madzire varamba vachinditi kurufu rwaMai Chinyemba ndikoni kuenda. Hence we left at 4 a.m. to come. Baba, tinochema nemi. Misodzi yangu inoramba ichidzokera kuti dai Mwari vatibatsira nerimwe remazuva tisvike paUnited AFM.
And I believe God is for us. My differences in the van. Asimngara ari kudenga unoziva ndichanamata kudenga kwamuri Mwari munoona moyo yedu neupenyu hwedu munoziva patinofamba nepatinotsika. Baba, ndakumbira moyo wangu uchiremerwa asi hatikutongei, hatikuudzii zvokuita. Jobhu unoti ndimakapa ndimakatora, saka hatikushorei pamusoro pezvamunemaita. Mwari wamasimba ose, yeva panyika pano makatipa maziso ane misodzi kuti ticheme, ndizvo tinochema nokuda kwomurandakadzi wenyu akashumira asingati kana kuvhunduka. Baba, naye muranda wenyu paasara, simba rokumisa nekumugadzika ngarive renyu. Ndikumbira zvino kuti potofamba titungamirwe nemi Mwari, chimwe nechimwe chinoitwa ngachiitwe murunyararo. Tiitei kuti tisvike rwendo urwu kunozorodza murandakadzi wenyu achimirira kurira kwemahwamanda apo mabasa ake achaonekwa pamberi pechigaro chenyu. Toda utungamiriri wenyu. Manzwi edu haagoni kunyaradza, mari yedu haigoni kunyaradza, asi John anotaura achiti kana mweya mutsvene achinge asvika ndiye achanyaradza. Vana hama neshamwari ngavanyaradzwe nokuda kwokugona kwenyu. Noti tsitsi dzaishe wedu Jesu Kristu nengoni dzenyu nokuwadzana kwesimba remweya mutsvene ngatizvichengete kudzamara imi Jesu Kristu muchionekwa zvakare muzita raBaba neremwanakomana neremweya mutsvene. Haleluya. Now, takusvika panguva yebotwi ndichadaidza madam praise and worship inouya kuno. Now, vetaikumbira kuti vatange, tinoda kutanga neveukama kuti vatange kunodya kuti petinopedza tipedze pamwe chete navo veukama. Vamwe vese tinozokwanisa kuteera, saka ndiri muchatanga kuuya kuona, asi vana vanosara vanozoona pekupedzisira. Vana munozoona pekupedzisira. Vafundisi vakuru vedu vanokwanisa kuuya kuno. President, hello Baba, taichida kuti vakuru vochiuya kumbomira kuno, vanokwanisa kumira vakuru. Uyai kuno Dr. Mungakwanisa kutora nguva yakareba vakamira kana kuti ndaimbira henyu kuno. Hatidi wakawandawo maningi, vandaona umwe wanga wakuna kusimuka. Ndoda washoma ndongona executive iuye kuno tona. Dr. Madzire uyai kuno, mire nevamwe panapa. Thank you very much. Now, tinozoimbirwa nevaimbi vedu apo tozarura mukana apo vari kulidha vanhu veukama kwavari kuenda kodyira. Ndaise pepa rangu kuti ndizive vanhu vavo. Pepa rangu raende ndipeyo pepa iro, torai pepa iro. Masendeke naChinyemba naMhunduru mese muchatungamirwa kuenda kwataurwa navice chairman wedu. Vamwe vese toteera mumashure mavo. Hatisi kuuya apa tichimbozvidonhedzera pasi tichiita sei. Tinokumbira kuti tifambe zvakanaka, tichifamba tichienda kotora chikafu chedu. Mazvita praise and worship, tiimbirei. Hapo toro pito yake Mwari inorira inodaidza kuna wese kuti uya ameni tose tino. Sorry. Hold on, rambai makambombira kudaro. Sorry, ndakangaura chinhu chinokosha. Tobva pano mukabuda murodhi iyi moita semuri kuenda kuHarare, mopfuura pawe inozivi hotera iri apa.
ye paCresta Lodge moenda pamarobots aGrinara naSamora mochita mokwira kusvika pamarobots epana Enterprise todzika kwenda paround about kotora Church Road unotibatisa Borode Road ndokufamba kwatichaita musarasike. Thank you very much. Apotoro bito yake wari inoira ino taura kuna weze kujiuya ameni pese bino ira mwenda iyo aku aiwane asigare atidaro ndaifunga kuti ngapaende munhu apa anopa mukana wekuti wamaoko wapinde vamwe uchipinda tirege kuita zvatiri kuita izvi. Presha iyoyi inotiswedza tiri muno. Tinokumbirawo anoenda apo achimisa ava vachipinda ava vachipinda tinaro zvifambe zvakanaka. Thank you very much. Imba yenyu Gati mati masare masiva Oh,
mabag yenyu, chengetai mafoni yenyu, make sure you have your properties. You have your belongings, please support mabag, mafoni. Chengetai zviro zvenyu, we have different agendas around. So, tinotenda. Hapo Jesu, haleluya, sibudu, barume alodora,
magana. Hapo pato hapo kwamba itode pato hapo ndapota. Sege kubila zakanyanya pato hapo laini yenu kaenda huko. Thank you very much. Kudenga wakanaka, kudenga wakanaka, kudenga wakanaka, kudenga wakanaka, kudenga wakanaka,
Right, panongopera ana tinozoda kuti baba vauye panapa nevana mouya panapa nevana, then baba mozoti pamunamata apa kunamata nevana nababa kuti chisuwo chavo chese chisimbiswe vakashire kuti mine is no more. Ndizovapa kuzorora kukuru. Uyai tone Elshunga, uyai nevana vedu vaitendai panapa. Rikaitipe baba vauye moya kuno kuteti. Kuna Mwari wemasimba ose. Makatora murandakadzona. Zvino murume wake nevana vakatarisa tebhenekari yevhu yepano panyika. Havasi kuona muviri mutsva wamakabasipiwe. Havasi kuona kubwinya kwaava nako. Zvino tinokumbira imi muri kuzviona kuti musimbise moyo, ndangariro, zvose ndimi mugoni wezvisingagoneke. Tinokumbira kuti mubate moyo uri kurwadziwa, moyo watsemuka. Chivapai simba rokugona kumira nokupfuurira pamberi nebasa ramakaisa mavari. Baba, ndinotaura nyasha dzenyu pamusoro pachinyemba nemhuri navana vasipo, petition na patience. Mwari vanyaradzei kwavari, nyasha dzenyu dzivafukidzire, chiedza chechiso chenyu chirambe chichivavhenekera muzita raJesu. Amen. Vano ndaifunga kuti zvakanaka panguva ino tisati tavhara ndiitakurire mbuya mutembererwa vauye kuona vana vavo panapa. Tisati tavhara vari kuimba motiimbira mbuya mutembererwa vachiuya kuonekana panapa. Atirambe shamaronga, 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 Mambo Jesu, shamaronga, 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 atirambe shamaronga, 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 atirambe shamaronga. Yes.
Kumbira varume vaya uyai tione titakure box redu tiise motikari. Vafundisi uyai. Uyai tione. I'm sorry. Hello. Uyai kunyotoni. Uyai titakure niki. Uyai titakure mtumbiti se motikari. Uyai titakure
Now people, they are having lunch, preparing to go to the burial. As you can see, people are having lunch, preparing to go to the burial. Kuno chipedzisa basa chiradzika mai vedu, mai overseer Chinyemba, mai deputy president, mother of all, mama vamanzi vachipukurirwa, mama vakanga vane moyo wakanaka, mama vakanga vane moyo munyoro, mama vakanga vane tsitsi. So as you can see the crowd here, people now having lunch. Mai vedu tinongoti ngavazore murugare. Thank you for watching all over, wherever you are. Thank you for watching. We are here at Hillside Assembly. Tichingoita ma final touches. Vanhu vakapedza kudya takunoradzika mai vedu.
ndakata ndangozi tinodzoka taabhurevi hatanditi ndombokata some typing to be back soon handiti asati ndinotaipa to be back soon ndause Yeah.